2013 ndichitanga kubata waya idzi eh. kusvika nanhasi uno ndiripo panyaya dzeku gitari makadzidziswa nani ha zvangokurawo zviri mandiri eh, ende zvakagara zviri mandiri kungozvarawo nazvo chipo ndimwari musiki ndovanodi vanozi mune song yamakatomborekodha here sofa ye ndinayo asi kuti tipereke kuvanhu eh. zviri zvinongoti shupewo sezvo tisati tavawo nemari yekurekodha saka mune masongs mangana makanyora izvinezvi Eh, so far almost six songs dziripo plus kune marejects atinobvarura ndo atinoti mabvarubvaru atakuenda kupi kusango kana takuda kuno eh Alright, vamwe vanoti eh, kana vachinyora masongs vanoita zvekurotswa vamwe vanoti ndinoona iri vision mm -mm. kana muchinyora munhu zvinofamba sei ya yeah, muri right vamwe vanorota eh. isusu seini hangu ndogona kungoenda muri mubhawa eh. kana kuti pari pai kana kuti pachechi ndinono vision yandinenge ndichivona ndogona kutanga nezvayo kuti unonge uchitongoonawo kuti izvi zvinokwanisa kuti zvinofanira kufamba zvakadai wobva wazozvidudzira zvozobudawo pachena pamasongs amudhara wenyu yamunoti favorite yenyu ndei eh, inonzi mude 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 inenge inoti chii malyrics acho Hanzi eh, zvikanzi kana kuti ndingogona kukupa imwe futi eh. Mude mune ndikakupa inoenda kuomesera eh. Asi eh, mundikumbuke oh, mundikumbuke amai Ndasara ndega oh, ah, amai asanate hanzvadzi yamao tetinenge tapedza masports eh, kumudzi kwati kutalitali kunyarirana abala kusada siku libosi chiona zvako kuda kale Eh, but ndanzwa muchitaura kuti zvanzi chimwe chiri kuita kuti musakwanise kurekodha masongs inyaya yemari makamba aprocha here mudhara macheso mukati ndini zvandira kuita izvi nekuti semunhu iye ari ye sababa manje ndini ndichiva senini nini ka hmm. ndiri munhu akura hmm. kuti ndinoramba ndichinetsa baba vane vana hmm. vamwewo vari kuda kutochengetwa kumashure e saka nditisingadi kudii handimuomesere mukomana uyu mm -mm. Chimwe changu zvekutoti kutemwa ropa richibuda tangofanana asi ya handidi kumuomesera ini ndakura eh, ini i was born 1984 I'm old 38 years ndichisvika 24 December ndiye ndakukwanisa chi 39 saka e kuda kwamwari kurarama inyasha pamasongs amakanyora imimi yamunoti favorite yenyu ndeipi e idzo munokwanisa kuzondi bira kana kunditengesera orit zvakangofanana nemika eh. ndakutotanga kunyora pamuri ipapo ipapo handisi kunanga kumberi kai hmm. eh. Ndikaona uyo ndichisangana naye. Munzira imwe chete imo mune mafeso, uye wondinunura uyo nauyo iye ane chipo. Kusangana nasisi munzira dzine mafeso. Aya aya handichada hangu. Ichi chatotanga mai manje. Chatotanga ipapo. Ah, but imi alright. Eh, tomira pa personal life yenyu. Hamuoni here kuti muri kugarira chipo? Because na tichitasa kiriya yababa wenyu nechipo chenyu chamunenge munacho. Hamuoni here kuti munofanira kunge muri padhuze nepadhuze nebasa rekuitwa namudhara? Eh. Kurarama inyasha. Eh. Tinorarama nenyasa iye ndosaka vakazoimba song iyoyo ivo vakabvawo nekure vachitoshungurudzikawo vachipotereka vachidii vachidai asi kurarama chi inyasha ndo mararamiro zvagara zvichingori e Eh, but tiri kuti kurarama inyasha hongu asi chiri kutadzisa kuti music kiriya yenyu inyatsosumukira chii? Toda zvishandwa zvinenge zvinoshandiswa panyaya dzekuti zviitwe basa rishandwe eh. Nemazvo. Zvishando zvamutaura izvi idrum here, idrumstick here, igitare, ikeyboard, taurai because vati Zvese. Teerera ka achida kukubatsirai kuti kire yenyu iendere mberi obva aziva kuti no Simba arikuda zvinhu zvakadai so. Ah zvese. Zvikaya zvakakwana ka. Eh. Ndinotenda mumwe wangu we, ndinotenda nezvawaita. Mumwe wangu we wandipa chidzidzo wazondishungurudza hezvo kana nhasi uno wakanganwa uyo wakakuratidzwa nzira yauri kungofamba nanhasi uno ah, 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 ah. Saka izvezvi mune gitare ramuinaro here kumba? Aiwa remari ndinaro. Remari eh. Mune band? Handina. Uri wasolo? Mm. Une tarisiro here yekuzoita band? Eh, izvo zvinhu zvinenge zviri mugwara. Eh. Plus zvimwe zvacho takupedza takutozozviramwa kuti nekuti a ah. Ko chii chakuita kuti muramwe chii manje? Zvikanzi rera mwana shedi. Eh. But aya mukoma Simba, eh, imavone here kuti tuhwawa tiriko mazuva ano kuti tinenge tuita kuti tikukanganise mbichana? Aiwa kana ini handiti kuvanze ka kuti. Apa ndiri kuona kuti kanenge katokuti mbichana. Aiwa handiite izvozvo. Munotora chii? Eh, kana mabhururu angu anonyatsoziva kuti a uyu mugeka uyu anombomwa masikati zvekuti Masikati vamunono. Kana ha dhopu ndora ndakatadza eh. Asi ha kurara shuviro yangu right shuviro yangu iri kuti hamuoni here kuti mukasiya zvehwahwa izvi talent renyu rinogona kuendera mberi mafungiro ngatimbotaura pachikomana imimi musemaona nenyu mukufunga kuti ah no chipo ndinacho gitari ndogona kuridza mavocals ndogona kuita se kushaura but ndakasiya izvi izvi kere yangu yemusic inogona kusumukira mbichana. Wandibata moyo wangu, wandishungurudza moyo wangu, ukataura kuti siya wawa nerimwe rezuva iwe unoenda mberi. Ah. Aya. Saka Saka toita sei manje kuti career iendere mberi? Toita sei? Zvakuda imimi kuti munoona kuti munozvisimudzirawo sei eh. zvinhu zvifambe zviite kuti zvinhu zvifambe negwara eh. Zvinenge zvine mutsinhiri wazvo iye anenge aripo. Zvikanzi mwana aa iye agara iri nherera kugara pasina mai. Anoshongorodzika onzi adza chikafu iye asida yeyi. Kuno munotombita mashows here kana maona mukana? Hatitori nazvo izvi. Zvemashows? Mm. Ndoda kuti akanda kubuda ka one. Kudhubhuka. Saka munobuda sei kuvanhu kana vasingakuzive kuti Simba anoita zvemusic? Eh. Eh, munosumukira sei kana muchingoti ndogona kuridza gitare but musingaite sei? Ndambonzwa kuti panenge pachiridza mamwe ma eh, teams kunoku munombojambira pastage muchida kuridza gitare. Ah. Ati uraiti rega ndite inini curtain raiser pashow ineyi. Hazviiti. Handinopinda inyaya yekuti Eh. zvinhu zvinenge zvichishandiswa zvinenge zvisiripo. Aiwa, ndazvinzwa izvozvo. Ndati panenge pachiridzana mukoma Leroy. Mobva mati isusu neband rangu kana kuti ndiri one ndoda kuita curtain raiser. Vanoramba here? Ha plus munoona kuti chiyapfana va eh kune kuzova nemakaro kwete zvemari. Eh. Vanofana isu totoda mabhendi akatoti simbei. Ava vafana vanotanga kusimuka vaka vanenge vane dzavo nyaya dzekutoti eh kunotozopinda vanhu vakawanda vachida kubata bata waya idzo dzidzi. Kotozonzi anenge ari makaro newaya. But mamusati masimba ka. Ndiani? Imi pabhendi renyu handa. Eh. Alright, tichipedzisa message yamungade kutaura kuna mudhara ndeichi takatarisa nezvemusic industry kwete zvefamily. Kuna baba? Hamunongomuudza kuti eh munongomutaurira ndivoonewo. Muda pakuonekwa papi mimi? Ndiye anozviziva. Aya taurai, mudhara anogona kuvarairwa. Taurai kuti muda kuonekwa papi mimi. Ndakuda zvemagitari. Ngandipe zvinhu zvakakwana zvemagitari. Nditange ne nekwangu yaenda onekwa. Mm. But munovavimbisa here kuti kana matanga zvemagitare zvika bhodhoro zvinombomira kuchana? Hayi kuti bhodhoro. Zvinokwadza ka mamusic careers emamusicians akawanda. Wawa nemadzimai. Saka munovimbisa here mudhara kuti mukapiwa zvikwanisiro munoita serious nekuimba? Eko ndo uyewo ndomurespecta ka. Eh. Zvaanenge andiudza ndinonzwisisa. Zvimwe zvinhu zvekuzoita zvangofanana eh, tingaite kunge takutaura politics but handisi. Eh, zvimwe zvinhu mastresses anogona kungoti ungoita yose yose but zvisiri izvo zvinofanira kuitika muraramo yemunhu nemunhu.